Mamkazi vabereki. Tamuka tichifamba mda. Chimbo changu nhasi chadza zvakawanda boss, ndiri kuona mune mamwe mafesi manyowani munomu. Mune ka yellow bone. How are you? Kanenge asingatauri. Mwana wani kweye? Mwana wa Java. Kwewo wacho uri kumudairira unonzani kweyo? Mr. Kuchi. But une basa chimbonudza kuti inda wakafarisa nhasi kudai sokani pamwe ndo magariro ako ere. Ndarota nyenga mwana wa Java. Saka manje utaura kuti kana dai kunzi zviri kutoitika ungazvikunde ere? Nazomuti zviri kuda baba vako zviombe. Ndagara ndazvo noti wakatsva munyati. Saka pamawaya mese ere panapa? Kwendiri kuona vamwe vanenge vasipa vangu varipo nezuro enga wani. Koya rudongorere chiko arapo. Sekai zvine muganu mukuzvinza. Right, takungoti asipa hapo. Yomfana kungu imboroma drums timbofara zvedu katime kanaka. Right, can someone tell us kuti zvamuri kuita zvekuinda tena vanhu izvi muchazisiya rini? Mune nharo baba. Right, vakomana panapa panasiri kunzwa kuti kunze kuri kupisa. Toda mvura panapa. Solo enda unocherera mvura iwe. Iwe anambokutidaira iwe. Nyanyinde kuinzwisisa. Hayi fuck off mani kusviba. Anambokutidaira iwe. Kona mukoma dhimba muna kundiudza yanga wani shoko ramakaudzere kunzi kune show. Ndakatozosvikawo panapa ndasvikangama. Bhutisi waya zvakanaka ndiudzire mupesera paside pako uye kuti hanzi show iriko rini? 14 February baba. Cooking yeleya usimbotya nga wandakanza nezuro waida kurwa waya nani? Have a look to the left, to the right. Wakaipa. Right, Mr. Kuchi tiudze tidzo tingazive sei kuti uyu mukuti mwana wa Java. Funza kana Tiflo ndiye anoziziva. Right, tindiudza kuti pambinga dzese dziri muZimbabwe ndepia unofarira iwe. Prophet passion. Unongonoda zvinhu iwe. Komukoma dhimba ende anasi makasuwa kudai so. Kana ndinambosuwa. But pese yenyu mahwani. Kona ibhutisi ndinotiudza kuti chii chinoitika kana zvikanzi Mr. Kuchi wamukwasha wa Java. Anoita mari yake. Iwo usanyepewe. Ndati munhu nemunhu ngaagare pacheya yake kouya ari kuiteiko. Wanya. Kondekapiko kabhebhe ako kangonyarira yes nayo. Asi kingela zidzoro. Hanzvadzi yangu tiudze kuti kana maJordan akadhura kumasvingo anomatiki. Shangu.